ndabvunza kuti poitwa sei. Next stage yatata kutofunga ndeyekuti izvezvi tochiinda tonosangana naDembo wane zvitina, muridzi wezvitina naLloyd wacho, tova kuti pavasiri kuwirirana ndepapi pavakambe vawirirana pokutanga musi watatiripo, nekuti patabvapo isi vakavawirirana kuti zvitina zvongotofuma zvitakurwa makuseni. Saka pavasina kuzowirirana ipapo ndopataura kuti chihwisa kuti pai ndepapi zvii zvazokonzera kuti zvidero. Mira ndizame kuti ndivatsvage muchitohwawo tichihwa tose kuti dambudzo ndiani pakati pavanhu vaviri, nokuti ava Dembo vane right yekutaura kuti ina handidi nechi. Isai muzipoto iro nyimo dzacho nemunyu. Ipo peri kudonha mabhamu ariwe dai vakachidavira, nekuti toda kuti ivo vatiudze kuti vazosangana naye here wedu vemuchihwawo, kuti next step kana varamba kuhwisisana ivo vari vaviri tine right here yekuti ava ndo vanenge votondiudza kuti munhu wemunzvimbo mavo kana adai, bhozi dzinyaya dzamasabhuku zvoitwa sei. Vanenge atoba chatova chimbavha chatoitika. Ngandizame kufonera Lloyd wacho futi tiwo kuti noti kudii vaDembo havachadaviri kuda vari kugadzirira kuenda kubasa. Uyu saLloyd hatodaviri nacho sokutoti muri kutomunyangadza munhu wakarya chitipa hako iri kutopisa. Saka vanhu havana kutongotorohwa manyowa chaiyo yekutovasvikira vese kutongosangana navo. Nokuti uyu Lloyd tomuwanepi anomadoro hamwe, asi vanenge vachienda kuchinoona bhora patachi. Vanonoona bhora patachi. Saisita kutofunga muenda patachi kumagrosa ndokutotofunga kuvinga munhu apo ndokunoshanda Dembo wacho. Hello masora seko sekuru taswera ndisheroni uya uya wezvitina zveuya mazodii mazomuona here Lloyd? Haana uda kusvika patata kagara nababa Robi wangodarika achimanyisa bhasikoro rake ndekutoenda kumba zvachose anambozotoka. Ndotada kuhwisa kuti pamusiri kuhwisa ndepekuti kudii because hatisi kuzivawo. Iye hasi uda kuuya pano pendiri aramba kuuya handizivi kuti unofunga chii. Imi makangowirirana kuti munomupa here zvitina kana kuti kudii? Iye zokutaura patata achane zuro. Ndikamuti iwewe avazonoti une chikwereti nawewe tozara totaurirana iwe chipedzane zevavo. Hasi uda kuuya nyange baba Robi vanga varipo. Chamuri kufanira kungoita kutaurira foni yangu yakata. Kunogurambirei? Unorambirei kutaurirana navo? Vati kutaurirana kuti ndokuforo imi michindipa 8,000 ndogokuforomera 8,000 zvoga. Unoryei? Zvoga arikutofunga kamwe kokuba kasati katopera mari. Ari kutoramba aida kutoba. Mirai ndiyeke kuvabira zvitina zvavo. Regai ndijuse vanhu vaMwari. Muhwowo zviri kuitika maguti mupataona. Zvakaoma zvikwanikwasikana. Zvakaoma. Iwonzi ndokupa zvitina chiuya titaurirane kuti zvitina zvangu chaforoma rini wozvidzosera. Simple. Uya titaurirane. Simple. Nekuti inini kuna nyenge angatanzi ndakapedzerana navo. Kuna nyenge uya angaoreva nemafuti oti hanzi ina ndambodere kuna vanhu vanga vari mumota vese vana Sherona naSabhuku ndambovati iwe nyenge wakanditextira kuti ndakutengesera ndakakutekstira kuti ndakutekesa zvitina vaudze. Aoramba. Oramba. Toti inini ndini wangu otopuma kuti ndaiti ndipei namba dzanyenge. Ndida kutaura nanyenge. Yesvo. Zvotodhira nemunhu wakadai toti asei nyika yeZimbabwe. Kana akadaika uyu unoda kutongodzwa naye. Muinde todini naye? Uyu unondoda muchechi office. Nokuti ava vari kuti havana kuramba kumunyima. Uya titaurirane kuti iwe toita sei nenhau yekuti uzondidzosera zvitina. Oro else toita sei kuti ugondipa mari yangu. Amozviona? Asi ipapo manje ndopati ndachaziva kuti ndo chokwadi chaicho here, nekuti
ivo vakazosara vorwadziwa nekuti pai vakambobvuma kuti ndomupa. Asi apa vazosara vorwadziwa kuti ndiwo wakaita kuti zvitina zvangu zvisatengwa. Tisingazozivi futi babu kuti maybe ndiyo nhau yacho. Pane nyaya yacho. Saka iwe unofanira kuti seuri kuna sekuru wongopuwa zvitina. Kuti zvitina kuvapo zviripo. Nekuti inoda kuti ndiwe kwavari kuti kutaurirana kuti munoforomerana here kana kuti kutaurira panhau dzemari. Ndio patoda kuzo kana iri nhau yemari isu ngatingono sabhuku imiita action munhu utogwe. Hello, ndachiti mamuda kutaurirana panhau dzemari here kana kuti mamuchida kutaurirana pakuti mukampa zvitina vanozoforoma vakupai bheki. Mama taurana kuti anozokuforomerai. Mirai munzwe sabhuku zvavari kutaura. Halo Dembo. Kuri bomza. Ndaida kuwa kuti ko iwo apa uri kuzotarisira kuti adzoke muzotaurirana kuti kudii kana imama taurirana nezuro kuti iye achazoforoma. Wakataura nezuro ndikataurira naye asi nhasi pandakamuti ini kandobva kubasa kundosongana wepano. Wamuka achipopamba pazodarika hana kuda kusvika pendiri pamba izvozvi ndongovapo panopamba. Apa mama kuda kuti auye muzobetserana kuzvitakura here kana kuti muzotaura zvenyaya yacho futi. Iye nenhamba yakanga achitandira ndandida kumutsvaka iye nenhamba yanga achitandira kumuratidza kuti nhamba yacho nanjeri. Kana paparodziwa kwera vari pano ndachitova navo wangodarika nebhasikoro achimanya hana kuda kuzodzoka peti. Kuratidza nhamba chete kuti nhamba yezvitina zvako iyi. Alright, okay. Zvakangonaka wani. Alright Dembo. Zvakangonaka wani tatoshaya kuti nhau yei pamwe yaitika. Hakuna watoramba kutozika ndaitoona iva papa vekwenyari kupachirwa imba takatogara pamvuri waana kutodzika wangodarika nebhasikoro rake. Kumamuona kumba kwawo. Kumba kwawo hamuna kuzosvika nako. Zvakaoma nokunda ndatovatuma ndiri koko baba kuti chimanyai munonzwa kuti zvadini koko nekuti network iri kunedza. Vatosvika vachitoronzedzera izvozvo ndikati munhu uye kubva makuseninja bva kwatashuka hana kana kumbosvika pano. Watozodarika nebhasikoro rake hana kudambotauka patati akatogara. Saka izvozvi uri kumba yakati uri kwatachi. Handisi kutoziva kuti uri kupi izvozvi ndatobva zvaungadengwa ungatikono ndiri panopamba. Nekuti kuti pamba pachona uripo. Saka nhau yakuti moda kuverengerana handiti. Munhu wenyu itsotsi uyu. Itsotsi zvekuti ndiri kutoda zvadada kuonesana nasabhuku. Kuverengerana here. Munhu wenyu itsotsi uyu. Eno mama kwanisa maituma kana kuti iye sabhuku amuvinge. Varipo ari kuzvihwa. Munhu wenyu itsotsi because nezvinhu zvaakakuitirai saka. Ingade makatotakura zvitina zvangu kugara ndakazirai. Zvakaoma shwo. Tafunga pamwe ari kutiza nesomething chirega tihoti sabhuku vachati kudii. Zvoitwa sei? Nekuti anga asina kunyimwa zvitina. Zvitina zviripo. Unotizei? Pakuverengerana apa ndipo vaida kuti vaverengerana. Kuita kuti iwo kana wozobhadharwa zvitina zvake anopuhwa vachiverengerana. Saka uyu ari kutofunga kuti misezvo takataurana takatopedzerana. Asakuona izvi. Kana kumhorosai. Muridzi wezvitina. Tonomuona fefe achinda pamba pale uyu futi pepe. Vanogara kwatachi uyu kubasa. Vaenda kubasa izvozvi. Ativafunze kuti mukuenda kubasa izvozvi. Vabvunze kuti saka muri kufamba sei izvi. Alright. Zvakaoma. Hanzi muri kuenda kwatachi here izvozvi. Saka tosangana ipo patachi. Kana vakwanisa ngavamuti auye. Hanzi kana mukakwanisa mukamona moti ngauyewo. Foni yangu yakata. Mwari we. Ndofunga ivo vakutonyangadzwawo naye. Iwe ndiwe totokutevera iwe une mari yedu kutokunyengerera.
wakutoti handofungwa dzacho hadzitoiti. Ndakatoona wangu kuti fungwa dzacho hadziiti. Ane kamwe munosungwa ndimotozoenda kuchere kwacho nezvitina zvenyu futi izvozvo. kadzi kaikaku kanofana kubviswa muvanhu. Asi hagonere kuzodliwa kudare. Unotori nemhosva ngatoenda zvake kuri kudare. Ngaitoinda motofana kutoikwidza. Hai kwavashe inotoinda. Nekutoti vadembo havana mhosva nesu, asi vadembo ndo vari kutohwisisa kudarika iye wakatibira. Kuti chiuya tiverengerane utore zvitina zvako. Iye hachauyi nokutoti hello ndati ndiri kuzama kutobota nhamba dzake haasi kudavira foni. Saka achiti kana mukamuona ipapo muuyewo naye tisangane tese pamashopu. Gudhu isu tiri muzhirawo tosangana. Saka uri kuti njenga yahwina yese totoda kutoona kuti amugarira. Maita basa zvokwadi nhai vedu we zvakaoma.